isusu kwangatapiwa isusu kwekwe ndokwakaziswa chi vana vaye kwekwe kwangakapiwa vana vekuvillage ko ndokwakazonzazi ndokumafuru iziwa vapuwa $200 iko ukanzi vapuwa 500 vapuwa 250 ndoitonga zenyu ndikakundoka kuti kana enda kutonyerana kuti ndosangana ndiri kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana yese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Claim kuti ndudavali yateka kupai chitimuso chati pamunda ndomayata kudamuta kwazvirasisa ndomayata kuda ibisa bukovatongo mutoko tu kamari yako yamakati chitimuso chati pamunda ndomayati zvira kupai pamusoro echangamira inini ndi Sabhuku ndakatanga kufonera nawo vandanzi kuti vari kupaminda ndobva ndakafonera aripo hapo wacho nonzi muchenji ndobva ndasvikapo ndobva ndaonana navanzi isusu tiri kupa vana vedu muvillage munda asi tine minda yedu yatinayo iripo 10 inokonzi minda iyi pane 3 yamambo 7 yedu saka inini kana muchiudawo munda mobhadhara munhu tokupai shuwa ndobva ndati inini hangu ndiri kudawo munda vana vangu vanakomana ndine vana vakomana kwakati ndodawo munda ndobva ndati vabva vanditi alright mozouya nemari shuwa inini ndakasumuka ndikaenda nayo mari kwavari vakazonditi uyai tikuratidzei patakazoenda kunoratidzwa munhu inini mari ndakapa Sabhuku ndakatovagashidza mumaoko Sabhuku ndikavabvunza kuti hatina here zvinge zvinyoresano sezvo tiri pano parodi ndakavaendera pabasa ravo vanosenza pachindunduma boarding school vakanditi hapana chinonetsa amai kana pane zvanetsa munonangana neni shuwa ndobva ndavapa mari ndakavapa panga pane witness yangu wandainge ndakamira naye anonzi Kaframto anova umwe wavakapawo uchi munda ndakatanga kunovapa 300 ndobva ndazodzoka ndavapa 250 bva ndadzokera bva ndavapa 250 paminda mitatu ndo vanhu vanga vauya kukwira dare vamwe 3 avo havana kuuya zvavo asi vakavatorera mari hongu 250 250 ndobva ndavapa mari iyoyo ndobva vazotita mukana wokuti shedza tese tiripo 6 ivo vanga vana amai ava ndopaka ndikazovawana kuti ndo secretary of village amai ava naiva Sabhuku naiye anonzani namuchenji ndobva taenda musango ndobva vanotiratidza ndima dzedu saka vadaro vatiratidza mundai ndobva vanditi imimi hamusati makutanga kutema mindai nokuti vana veko vaitotema imimi kuchaya lens kana lens yacheka tozoita kuti imimi uye muite seyo muchitema ndobva shuwa ini ndakatombopusha ndikati aiwa ini ndikuda kutoti pamwe nditopaita se ndipatiragira vakomana ndivhuri zvikanzaini papane umwe wedu wandikutara Kaframto anga achitovaka mabhani sezvo yakutorova pasi ndobva tabva ikoko ndobva ngoti alright saka tauya kudaro ndobva vanditi ndinozokudzai kana tati huyai muite basa ndobva tazofona ko haufa zvikanzi aimbomirai ndozofonera Kaframto amaiwo mukagara ikoko kunoku Sabhuku akapachi akazolenzi vakayo akapa munhu asi mimi hapana chisina kwenyu isusu kwangatapiwa isusu kwekwe ndokwakaziswa chi vana vaye kwekwe kwangakapiwa vana vekuvillage ko ndokwakazonzazi ndokumafuru saka akatonditi isusu takanzi TV tata manje inini aiwa
apana chatatira benefit ikoko iwe utomborina nawo karima fodya panzvimbo yacho isusu zvadzorere zvedu chi mari yedu ndohanzi alright ndobva ndavafonera ukanjaiwa ndozvigadzirisa inini vakanga vanditi pavanhu vese varipo vamwe vese amai ndichaita kuti mimi ndopandainyaya kurwara pai handingakwidzei bp ndoda kuti mimi munda wangu wandichapiwa nzvimbo yangu yandiri kunzi ndo yangu sesabhuku ndo munda wandichakupai saka mimi vakomana ava ndo vanga vanzi vadzorewo mari vatadhonza nguva chindipai munda chindiratidzai munda uya haungabudi ndobva ndaziva kuti achindipai mari yangu akanyoka bvandi andikutsvagirai kubva ipapo kusvika pari zvino ndakaziva kuti masvondo adarika ndakunzwa zvinane ndabva ndavafonera ndobva vanditi zvoni imi amaini mukuramba muchindini mari ndaiwana kupiwe ndakakudzai kuti kana ndaiwana ndokupai imimi ndimakatoya kumba kwangu mazvinzwa hakuna kundinetsa ndobva akazopa kuti ndizoya kuno kudari kuti kuda kuti zvazvo zvibhagera kaizvo handichagona kuvadzorere zvimwe tingati shokwadi hazvo zvavari kutaura nayo kuti vakaine mari asi mari yauri kutaura isiriyo mari yavakandipa inini i200 mushure mungu atoti baba tiri kukumbira ndaita dambudziko murume akandiroora ine hatodiwa navanhu vana vangu vane mumwe mukomana soani asi kana ndikamuona zvindogona kutamuzi tanzi vana vangu vari kushupika ndibatsireiwo matinozva $200 ndiyo vakauya nayo kwandiri vandibatsireiwo haisiye kutengesa munda asi kuti ndibatsirei kuti vana vangu vane pokugara handiri ndakataiva amai inini ndiri kupa vana vangu pokugara izvi ndakazviita mushure monge mutemo lenzi isati yaita sei yapindira ndainge ndirichiita ndiri kuvillage kana kuna changamire kana kulenzi kwacho kupi ndakasvika ndichinyora matsamba chiri chichemo chokuvillage kwangu kuti no pane makakatana tiri kuita kuvillage nechikoto neborder gate shuwa ndakati chichemo ichi chokuchekera vanhu ndakachekera vanhu ndopawakanzwawo shoko iroro wakati ndibatsire ngataure kuti wakapani ini ndinoda kutaura zvandinoziva ndo zvandiri kutaura kana ari ndiye yaripo ngataure munhu akapa ini ndiri kutaura zvandinoziva ivo ndinokumbira kuti mari ngapindire vataure chokwadi amai ihoyo handizive zita ravo ndoziva kuti amai ihoyo kana kumba kwandoziva zvamupona 200 mipa mpako wa 200 munda wakazoshasi amai vauya ne200 yangadii chakanzaiwa iyi marika haisiye kuti ndiri kubhadhara munda asi ndiri kuda kuti mundibatsire ndedrink ende inini kutaura sekutaura kwandiri kuita inini mushure monge ndakagara pasi nepamuvillage ndikati vanangu zvandakuita zvitarisa kuti ndakuita zvisiri pamutemo lenza haisi papi kwandakukuisaiwo ndichatsvaga vamwe vachishaisa kupi kuitira kuti hamungagare vana muvillage mega mega ende kusvika takawirirana pagiraundi pavillage saka izvi pakauya amai vachiti no vana vangu ndiri kukumbirawo sabhuku mwana wangu inini ari kushupika baba vakaroora ina havadi mwana ndakati munobva kupi vakataura tinobva kwakobe ndikati zvakanaka hazvo hazvina kuipa ndakatora ende ndakanyurura uko nouko ndakavapa ndakavaratidza pokugara ndanzi nelenzi no kanyoka zvavaita tazvova chimbomira takuchuya tikuchekere zvepamutemo ndakamisa vanhu vese shuwa ndakati vanhu vese mirai ndati vanhu vese mirai amai avaifona zvishuwa ndakati no amai chimbomirai pari zvinosvika mutemo wako yakaita se wako yakopega chimirai chiri painguva kana wauya kupega tochina kuti zvinomira sei icha pakauya kupega mutemo ndokubva watayo iwe kanyoka tauda vana 8 obva wabata mapazi ese yakasiyana siyana ndikona mukurefu nyaya yatoda yemari 200 yange iri aiwa izvozvo ivo ndo vachadudzira kuti yange iri noti ndiri
kutaura ndaedza kutaura kuti ivo vakanga vati iyo kutaura kwavoka vakauya kuti undibatsire ndone munda saka ina handina kuziva kuti pamwe kutenga kwautoda vaiti wakandibatsire saka ndikutaura shuo wataura zvakanaka nazvongoti ndiye dhingi izvo zvotizokeredza chitoodakuzwisisa ndo zvandiri kuedza kutaura kuti yakaisire kutenga pane shoko rokunzi kutengesa munda saka ipapa kutengesa munda ndopasi kuti vakati ndibatsire ndiwane munda mari yange iriyeyi ivo sekutaura kwavaiti kana vati ndibatsire ndiwane munda yange iriyeyi handi mazviwa aiwa ipapo zvekuti ndiri kutaurawo semataurikira zvakangoita pamusoro ichangamidzi pamusoro ndanga ndiri kunyara chaizvo nemashoko akutaura baba vasezvasezvo ndisabhuku hatitenderwi kuita zvatiri kuitana nasabhuku ndiri kunyara kwazvo ndofunga ndaichifungidzira kuti sezvo tiri pamberi pamambo vachadimbura nyaya yavo semazira avanoita baba ava kuti ndivazive ndakavaziva sekungonakidzwa kuti oidhingi kana nemimimi handina kumbopenga ini kanda unonge mamastori vabvuma vati ndedhingi makauya muchiti vana vangu vano mastage ndozvatanyora kana kora kuti zvimwe chete mukuenda panitama kumbopesa kana ndava kutomborama apa munhu aichapa zviri munhu wake saka pauda kuzwa kuti amai vachipatsana kuti pavaimupa mari pavamupa 200 papanani 250 papanani 250 papanani zita ndiani hongu inini ndanzwa kuti kutongo kurikuwanika nini nekuda kwemuzivo kuti ndine mhuri yakawanda takatirega nditsvaga wangu ndakaonana naamai vachindiudza kuti shuwa indakatobhadharawo kwangu saka iyo kana mukana wekutobhadhara ndikati ndakatengesa mumbe yangu ndobva wanzi sabhuku watimira munhu anozitenge tikazosangana naye kumadzivamai tawewo toda dhiraivha inini madzimai angu naivo amai howe vatisvika kumadzivamai pakatenokupaika inoenda kuchikonasasangana namucheni ndanamupawo kwangu 250 ndobva aenda kusvitsa kumasabhuku inini tagara mazuva takabva tanzichiya ndemuratidzwe minda ndakaenda zveshuwa nana mai weni madzimai angu ndobva tasvika sabhuku bva wauya amai ava tikaintrodusa kuti ndo sekretary wevhireji vakabva wauya tese vatapinda musango ava varipo vatatu isusu nebhuku vatapinda musango vataratidzwa minda taratidzwa minda iye takagara takuda kunotema zvanzi mbomirai pane zvikiti munana April ndobva tazoenda vakachinzi vatasvikira kumba kwasabhuku 250 tasvika kumba kwasabhuku sabhuku tauya konya yedu yakamira sezvanzi pane zvakazoiti asi ndiwo ndakusvika ndakugara pamao zvandakuchita ndezvekuti amai hoshi nekuda kwekuti ndo vaitungamirira gurupu iri ende shuwa vakaitawo kuti mari ibude yakawanda inini munda wangu wandakanga ndapiwa inini ndowandakuchipa amai hoyo asi vamwe vese masisina mini hozi nenzine zvakanyuka zvakare orit saka mama funga vachitese zvadavameenda funga zvokuti ndirifande mari yenyu kataawewo mudhara hapana chakaipa tidzorerei mari ndava no problem zvinowanika orit saka zvandati ndakutotarawo namuchenji hozi muchenji ndiye mumwe wandaishanda naye kana ndiye mumwe wandikaita naye madhiri ndichataura naye tizogara pasi tizoona kuti tingaitise tigone kuzivana vanyenyu orit tikagara from April May June ndozofona sabhuku ko zvakamira sei sabhuku akutondituka kuntaura zvapo amai woyo ona yaka zvakutita mabindu kanzi akana neno akutituka we asisina kuziva kunoita sei ndombosangana namuchenje kwadhiku namuchenje itaita mari mutupe mari dzedu orit tomhanya mhanya kuti ndinoona ndingaite sei tichauya hatichauya hapana kusvikira nanhasi ndo zvakazotipa shungudzo kuti tiende kwamambo tizoti zvinofana sei ndo mazira nemafambiro akaita changamira kutaura ndingataura asi zvandiri kutaura nepamberi pamari mari ikauya nemumaoko mangu yandiri kuziva kadiyotwani dai ivo saivo ava ndisabhuku zvakati sabhuku vanoziva mutemo
Aipa wakauya munhu wakapa mari vari kumuziva handiti vari kuziva munhu wakapa mari saka ina handingatende kuti ndakawana mari yavo kana ivo kuti vazondiziva kundiziva nekuti vauda kufanirwa mari. Zvamataura zvisingazvinzi ava ndiana amai vari pakati nevanhu vangani komiti yavo inovanosevera variko kumba mwasha kura unofamba sei muchiramba unomadodas kana vakura muda zvausanga ipapa takamiswa paida kunhu pakamira zvasimbomurani kana kumadziva chaiko tikanosvika takani tokumbira kuti munhu vanhu chino chimbomira pakamiswa tienda kumadziva akabudisa inya DCC takaita pa DCC inoita zvemasafu pane tikienda kumaelection saka izvi zvambomiswa akamisa ndiye musangamiri zvandoziva akamisa zvese kuti zviitike zvisaitike DCC ndimi changa ndimi ndinokutarisira kuti kusangana kesi nakana ndoda kuti kutaura zvawaita ndinudza kuti wewe unotaura kuti wofamba mari unomba mari 500 mushit mushuwa noti mwana ndokutarisa inoita zvezvidistraight ndakamisa ndikati musapevana ndirakuda ndikati musape vanhu minda kusvika ndatumira renzi neizopeka renzi ikapeka ndikati musape vanhu 3 papa ndatumira vanhu 3 vane mapemiti zvistraight pamutemo tingataita meeting taurira nadc nanemi sajini tikagara pasi tikati inonga kunochekwa waraiko zvakukachekwa wakadi kutaura ndakajamariwa iwewo wadudza kuti mama ndakajamariwa munevinisendera mukadi imimi handakapakauya ndofa ndakati vandofa ona ndiri kukumbira ndine vana vangu tu saka ndofa nkanga ndofa akatondipa minda miri saka mushure paizvozvozvo amai vakasvika pakuramba vakati hausida mundu adauri mari yavo ndiri kurwara ndopa ndikati ndiri kutsvagirai mari ndiri kudzorera ndovatamirira takapedzera kutaura musi wa 18 september musi wa 8 september ndofane ndikamukuru ndimi mukuru apa ndianga ari paground saka ndangoti zvazvataura tapedza kudai zvaita zvapera orit kana munhu akutaura pamberi uchibuda muchivhitivhiti iwe uri sapo uchinziwa wakapuwa $200 ikoko ukanzi wakapuwa 500 wakapuwa 250 ndoitonga zeini ipapo ndopakuti kana enda kutonyerana kuti ndosangana saka baba ndisabuku yangu haifana kundichita zvaro saka wasvika ndopandokubvunza muasini wasvika kufundisira iwe yezelida wacho wakatengesa ifu ukapuwa mari neva zvinhu saka nhasi handina judgment musi wa 8 september tipedza kutaura naamai avo ndichiva kuti izvi zvamaika but ndandisingatarisire kuti ndandisingatarisire 44 ndandisingatarisire kuti vandisvitsa ipapo alright usinei ndo first case musi wa 8 manzwa wayana kuchange awene komiti yako yese kana kuti was what the sharp for those byano byano yese unoziva kuti mamuka wana munhu akina hatina nhongwa ndakatry by all means ndikati no tukaenda kumaelection maharmonize election masettlement emesa asada kunzwa munhu achinji ndozvandakataura ndindakataura ndikati no hakuda munhu akubviswa kusvika tapedza chi election ende namanje vanhu vakanyara ndichifunga kuti ndichadii nonyika yangu ndindakaita izvozvo onzoka kwakamboda kuitwa kunzikansara ndikati handisi kuda kunzwa nonsense ngatange tapedza chi maelection ndatyikamira zvandapedza maelection no maelection taita zvakanaka toti kudii togara pasi sei tota kuti vanhu vawanewo chogumi muchitambira tumana musamu ndichida kuti tironge tiri mugovernment but you muri udaro so alright unovatungamira sei vanhu kwacha mari yako sabhuku yako avamai avo kwacha mari yavo 500 250 ende nhasi ukubuda pazvividitu sabhuku wachifinyamaro paiwe tengesa munhu saka tosangana musi wa 8 hatina judgment yatoka pana panasi
nano vanhu vakwanisawo kutungamira titarirwe kuti tingatsvage chipi zvimwe zvatingaswizi but nyaya yako ndeyatotedza mutemo because waraswa kuchengetedza. Unoona kanyoka zita riri pamunhu rokuti kanyoka wobva itira kuti kanyoka chai unoziva kuti tiri munew dispensation vision 2030 wakutoma kuposition chinakirwa ureta kabaovhora ende unoona uri kubva paposition kuri nani uchabva paposition nokutorera zvinhu kumba kwako chikonzero ndikukuudza zvazviri kureva nokuti hatimukumisa tonokutora zvinhu kana pane zvinhu zviri zvekutokusungisa uenda kujeri but ukatarisa ezvezvika unoziva kuti kubuda panze pai hakusi kuenda kurisesi kunyara anoziva kuti sabu inini kutaura kwandireketa dai ndiri mumwe munhu ndaigona kutoramba zvese asi ndiri kutaura kuti mari yandikuziva iyo kana dai ukatiwatora ngawachitaura munhu iwe kanyoka ava amai ava zvanga vakutaura zvavazonzi nouyo kusataura vanga vari kai zvawaifanira kuwaita pataurika nyaya iyi paonana kuda panzi waifanira kungotaura kuti ava ndikukumbirawo vari badani ndikumbira ndipewo nguva pirisi ndiri muhonyamo ndizvawaifanira kungoita zvino iwewo wangochitaitera unge ndaenda ndadzoka wangochitaura uchizviroverera iwewe uchitaura zvangotaura uchizviroverera izvi ndikatoona ndisakaona ndakutasafonisa angotoshaya kuti kuzvindoa ndingakuvige pati pandakumunika ende unonyatsaona kuti upati ndakaenda kupati tikadai but ndini ndakataura kuti kana upati kana uchistop vanhu masitiment sei zvakaita sei ndini ndakaita hakuna mumwe munhu aiwa ndikati no vanhu ngavagare vakanyara kusvika tapedza chi harmonize election tapedza harmonize election ndofanira kubuda manje kumasitiment tigara nemupasi tichionesana kuti no zvakadai ngatidai way forward yedu zvino tosangana musi wa8 imi moya munoziva kuti vamukapavirawo mari novamaitambizavisi zvisina kukundikana mukasaita zvisiri uya kuenda tingopedza ndobva ndamuendesana vakomana utendani kuchitokisi kumbirawo kuti vana vamwe ndogona kutadza kuvatora inini vose vakapiwa mari nana vamwe vacho ndogona kutotadza kuuya nawo inini kuno pamusoro ndirabatsire baba chakamika baba vari kutiramba dovi chigumwe chiri mupureti sendiri kudaro baba ava vakatakura isusu